kuitirwa pamusoro pedu isu. Masikati anotaya pamberi penyu Baba sevana ve-MDC. Mwari vamakaita kuti tiungane Mwari nechikonzero chekutambura munyika yechizvarwa. Baba makatipa muzodziwa Baba Nelson Chamisa, Mwari wamakaona kuti ndiye Mwari achatiyambusa kusvika muKenani. Masikati ano Baba, masikati ano mutsvene, tisangana inesu tikaungana pano, muve pakati pedu Mwari, mutiitire zvakanaka Jehovha tienda kuma-elections atakatarisana nawo. Chengetedzai muupenyu hwemumwe nemumwe, mugorwira mumwe nemumwe. Mwari wamasimba ose, tinopa mbiri nekukudzwa kwamuri Baba. Takutanga basa redu nekuti imi ndimi makatipa basa iri. Isu tiri midziyo, imi ndimi muridzi wazvo. Ndinokutendai muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Jesus, Mama, Jesus. Jesus, Chikomba, Jesus. Let's go. Chikomba West yakakomberedzwa nemapraza handiti ndizvo. Ende muno muChivhu tinoziva kuti hamuna kana industry inoraramisa vana vemuno. Saka tiri kuti izvo patiri kupinza president wedu achamisa, chekutanga toda kuti vagadzirise nyaya yekumaprazi kuti aiwa tiri kuti vanga achishandisa anonzi malisis ayaya. Tinoda kuti vapuhwe ma-title deeds ani ndizvo. Ende tiri kuziva kuti muno muChivhu hamuna industry, saka tiri kuti izvo uko tine maini yedu yekromu izere uko kumanhize uko. Tiri kuda kuti muno umu muitwe smelting plant handitika, kuitira kuti vana vedu vawane mabasa. Saka ndokusaka tati vachamisa vauye muno, nokuti isu hatipromisi nhema. Muno tinoziva kuti tine secondary school imwe chete muno. Tiri kuda kuti muno muiswe mama-secondary school. Tiri kuda kuti muve neuniversity zvakare. Tinoziva kuti tine university yaida kuvakwapo neAnglican handitika, asi haina kubudirira. Asi kana vachamisa vavepo, mashisti yose vachibaya, haina university. Tinotenda munhu wose ngasimukai, ngasimukai, ngasimukai tose, ngasimukai tose, ngasimukai tose. Mokobuleka, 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 mokobuleka. Ruwa.
musagara pasi. 2018 tinotenda, gara zvenyu pasi. Thank you very much. Tanga taita zvimwe, Mr. President. Ndichangosumudza vachidziva 2 minutes. Chivhu wekutanga ndi comrade anonzi wachiwenga wakanga vachimira vachiti vari kutaura zverestore legacy 30 July. Tobva ipapo todzoka pamusoro pekuti ndine mufaro president panyaya yezvakaitwa namauto kuti vakati havasi kuzopindira nezvematongerwo enyika, asi ndinoda kuti vazive. Chinjaiwe, tida kuti tivape warning mauto edu kuti aiwaka kana mati hamupindiri zvematongerwo enyika nezvesarudzo hamupindiri zvakare, nekuti tinoziva kuti imi ndimi makatora vamunangagwa mukaisa pachigaro. Saka tikawana zvemaakubata maballot box edu hatizivi zvemunogona kuvatora mukapa kuna amunangagwa. Chinjaiwe, yezvako ndozodzoka kune musikana ari pazeke anonzi Chikomba. Ndinoda kungoti azive Chikomba kuti vana veZimbabwe vatambudzika for the past 38 years nekunetseka nekuda kwekuti kwakuina referee aiva achifevha rimwe timu. Saka kana taakutaura tichiti tinoda kuti zvive free and fair, tinoziva kuti zvakare zvakanga zvichibirirwa. Saka vana veZimbabwe hatizovharwi muromo kuti titaure pamusoro pekubirigwa kwesarudzo. Ende sarudzo dziri kuya musi wa 30 July tiri kunovhota, asi tichanovhota sarudzo idzodzo dziri free and fair. Sevechidiki veZimbabwe tinovimbisa vabereki vedu kuno kuti sunungukai kambenai, nekuti pasarudzo kana dzasvika tichaona kuti dzaita kuti dzive free and fair. Kana sarudzo dzikasava free and fair, tisati taindisa victory yedu, chinotanga chainda upenyu hwedu isu vana Bhondo kuti nyika isununguke. Chisamba machisa yezvoko. Haiwa ndozongopedzisa ndichiti muChikomba tinoda kuti tiite bereka mwana tidi. Kana toenda kunovhota hakuna anosara, leave no one behind. The youth vari pano, let's define, secure and defend our future. Yezvoko. Thank you. Alliance. President MDC. Mandi waka. So ndikati Councillor MDC Alliance. MP President Nako kuchitonora maoko muleka. Councillor MP President Vakomana vanhu veChivhu nechando ichochi mabuda mukazadza posa pazuro ramaoko. Vakomuleka. Bye bye son, bye bye. Bye bye son, bye bye. Bye bye son, bye bye. Bye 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 bye. Vasako. Vakomuleka. Jamisa my mana, my mana. Jamisa my mana. Jamisa my mana. Jamisa my mana. My mana. My mana. Jamisa my mana. Vanavo kure takabva navo kure
teacher Kureku. Dukula, Izenzo, Chivhu Ichuya mnogo ngani chakwe. Kana watu wangu wakapota takatui. Asindaona kushinga kwa makaita isinyora kuti mubude kuchitozora zvakadai. Ndichikuona ndichiuya ndaseka ndakuona mamhepo ehera. Nevana vechikoro sokuti head boy kana kuti headmaster. Avatori avaende kunotora vana vechikoro ivavo kuti vanowanzwira tsitsi kuti hazvina kunaka, is a violation of human rights and children's rights. Asi vanouya pane vanhu vaziwirawo muchando chakadai, vane uwandu hwakadai, voti pauya vanhu 2, mamhepo iwayo eHerald anofana kupera. Chizamba machisa Gukula Izenzo. Ndo chimwe chinhu chokutanga patinoda kuti tapinda muhurumende ndisandaenda kunyaya speech nokuacknowledge vakuru vari pano. Ndine nyaya hombe panyaya yekuchinja nekusuka pfungwa dzevari muhurumende. Kunyanya-nyanya vanoshandira hurumende vanofanira kuziva kuti kana uchishandira hurumende hausi kushandira bato. Anoshandira hurumende ari kushandira nyika. Hausi kushandira pati nokuti pati dzinouya dzichienda. Semaendera ari kuita ZANU-PF musi wa 3 July. Chizamba machisa Gukula. Saka ndiri kufamba nemutsvairo. Mutsvairo wandinendi nawo unofanira kutangira paHerald. Kunotsvaira pfungwa dzevanhu vakaora pfungwa, vanofunga kuti kushandira bato kushandira nyika, kushandira nyika kushandira bato zvakasiyana. VekuZANU hongu ndevekuZANU, but Herald is supposed to be a state broadcaster, a state newspaper. Kureva kuti vanotaura on behalf of taxpayers. Hakuna munhu angada kubhadhara mutero wake kuti apuhwe makuhwa kana kupuhwa tsvina yatiri kupuhwa neHerald. Chizamba machisa Gukula Izenzo. So ndokumwe kuchatangira reform. Reform has to start at the Herald. Herald must be reformed from the reporters in terms of their scope. Your reform in terms of the structure, because it's supposed to be a public broadcaster, not a state broadcaster. It's supposed to be a state, it's not supposed to be a state-owned newspaper, but a public-owned newspaper. Reno reporter on behalf of taxpayers, iwe neni tichi benefita from their report. Chizamba machisa Gukula. Ndati ndimbotaura nezvavo nokuti vandidena. Ukandidena unowirwa nezvibhakira. Ndo zvavawira izvozvo. Saka ndinotenda vakuru vari pano, chairman weprovince, baba vedu vadenga neutungamiri huri pano, vakuru community leaders, opinion leaders vari pano, MP wedu vamutodza. Tinokutendai nebasa ramunoita nevamwe vakuru vana vajiri vari pano. Nokutendaiwo national leadership iri pano, vana mai mutinhiri veduwe. Ko makatadza kuudza vamutinhiri here kuti vaone shanduko kuti yakamira sei? Chizamba machisa Gukula Izenzo. Vakatadza kutinhira vamutinhira, amai ndo vakazotinhira vachiuya kushanduko kuno. Tinotenda zvikuru mai mutinhiri, tinokutendai.
Tinotenda baba wedu ari pano wamuzoda na mai wedu ari pano mai banda leadership yose iri ku national leadership. Ndichibva pano ndiri kuenda paMvuma. Ndabva paMvuma ndiri kuenda paChirumanzu. Ndabva paChirumanzu ndiri kuenda paMushagashe. Misangano yedu tiri kuita midiki yokunosangana kupe constituents kuitira kuti vanhu vawane mukana wokunzwa program yedu muZimbabwe tsva. Isu hatinei nezurwa veZANU-PF. Isu hatinei namukoma wangu Mnangagwa. Ndakaona zvekutungamirira nyika zvinomunetsa. Anogona kuti anga achitungamirirwa ndo zvaanokwanisawo zvokutungamirirwa. Saka ndoda kumutungamirira anzwisise gwara renyika. Chisa mama chisa gukula. Ndichidaro ndakamuti nyika inoda kubatsirana. Uya tibatsirane kuti tive nesarudzo dzisina makwikwi kana kupokana. Kana uchida kuti ende mberi Mnangagwa, uona kuti nyika hautungamiriri veZANU chete. Unotungamirirawo neboka randinaro isu tisine jawi nechaunga chevanhu. Tisu tine mhomho iwe une chipoka. Nokuti chimwe chakaenda nawa Mugabe chimwe chakaenda neG40. Asi huya nechipoka chako ichocho tibatane tionesane kuti nyika inoenda kupi. Waramba. Ndikati waramba. Zvino ndakuchigadzirisa nyaya ndoga. Kana usingadi kutiwirirane nenyaya yokuti kuve ne-free and fair election haivhiwi. Haiitwe. Hakuna munhu anoita zvinhu zvisingawirirani naye. Vamwe vakabvunza kuti unoita sei? Izvezvi ndanonoka. Ndandichitaura nevakuru veSADC paconference imwe yandinayo. Ndichivaudza vanovamiririra kuti dambudziko rataita munyika. Isu tiri kuziva kuti munyika muno tikaita election. VaMnangagwa vakawana 25% vanenge vazama ndinovakorokotedza kuti wamira asvike 20%. Andokutaurirai kudai chairman. Ndochokwadi pamberi paJehovha wehondo. Asvike kwese ikoko. Andikangotadya nemhandu. Ayewa. Andiyo nyika mukoma idi. Chisa mama chisa gukula izenzo. Saka tapokana panyaya yematongerwo enyika. Tapokana panyaya yesarudzo. Isu tasiyana nezvaitwa kare. Zvokuti vamwe vaiti kuno boycottwa election. We will not boycott the election. Because we are the people of Zimbabwe, we are the election, we are the electorate. Isu tinotaura kuti hakuna anofamba tikati ho tati ho. Ende tinoziva kuti nyika ino inofamba kana tawirirana. Chatiri kuda ndechekuti ballot ratiri kuenda naro kuelection ngatiwirirane. Kuitira kuti tisaita ballot ratiri kuziva rauda kushandisa ravakatora kunze kwenyika ravari kushanda nevamwe vanhu. Vandichabudisa nokuvadura manje. Ndikuzviziva? Chisa mama chisa gukula. Ndine nzeve dzakatanda nyika yose. Ndinoziva zvakaitika manje mabaloti mamwe avanoda kuunza nechitsotsi. Ekuti zvamune mavhota ime hazvirevi chunhu. Zvino ndakataura kuti hatigoni kukanga yakabikwa kare. Hatigoni kutamba tsoro yakabudiswa bhobho neumwe munhu. Hatigoni kuti tiende kuelection isiri election. Kana tichienda kuelection totonovhota neballot yatinowirirana. Tichiziva kuti ballot riri kupurindwa nani, nguvai, kupi, riri kugara nani, kusvika rapinda muhomwe menyu, monoti chinja, maitiro, ezvoko. Saka tiri kuvaudza izvozvo. Ende ndakataura ndikati chero mukauya mune mutsindo wakaita sei kana kuvhundusira kwakaita sei. Ini ndinoita sejuru pandaruma handiregeri ndotosiya musoro.
Saka takuenda ku election musavhunduka. Tiri kunowina. Ende tiri kunowina zvine mutsindo. Nyika yakuita mutungamiriri mutsva wechidiki. Wokuti kana mukange mapa bhora anogowesa kaviri apuwa mukana umwe chete. Kuti nyika igute, nyika ifare. Chisa baba chisa. Muzvikora itika munobata matuna mumusha mapinda bhiya. Bhiya rinoda kubata chibharo chemavhota. Toda mavhota ari pachena. Isu kana taita mavhota ari pachena awina. We will not allow our country to be another disaster sezvakaita dzimwe nyika. Dzimwe dzinoita violence because vanhu vakadzapira nemaelections. Saka takadara kuuya kuti inina kwenda takadzapirira. Taada refuri asina maspembe achijoina imwe saka. Aripo wizeki ndiri kuona matambiro avo vane mateya. Vanorova matama enzira. Vakambozviona munhu. Kuti munangagwa zita rake riri kuzasizana. Pabhaloto vanoda kuti vaitise. Vakuisa munangagwa pamusoro-soro. Kuriga nealphabeti chaiyo. Prepared, the process is disputed, particularly on the ballot paper printing, particularly on the voters' roll, particularly in terms of access to the media. Iwayo ndoma issues of what we are not going to compromise. These are the red lines, and we want these red lines to be sorted out. Then we go into an election. Tono pedzerana naye. Isu tiri kuzacha tiri kunokwikwiza pama elections asi munangagwa. Tiri kunokwikwizana chiri pa ballot inhamo. Tiri kunokwikwizana chiri pa ballot corruption. Asi ine mumiriri wayo. Ambassador we corruption munyika muno ndi ED. Ambassador we nhamo munyika muno ndi ED. Ambassador wekuti usawane mufaro munyika muno ndi ED. Ambassador wekuti marodhi edanga anonyadzisa kunge nzizi ndi ED. Ambassador wekuti vana vasaenda kuchikoro ndi ED. Ambassador wekuti mupurisa asafara ndi ED. Ambassador wekuti musoja une nhamo munyika ndi ED. Ambassador wekuti varimedu asawane mbeswa mumunda ndi ED. Dosaka ndati tiri kuenda ku election kunopedzerana nenhamo. Tachinja mpaka 2018 vari kuti kunovhota for change. Those who are registered to vote, may I see your hands? Chisa mama chisa. ED ere kana kuti chamisa. Munangagwa ere oro chamisa. Chisa mama chisa. Gukula. So tine 5-point plan. Andi kupedza nguwa yenyu. Icho chando icho chemuchivhu chandinetsa nhasi chauya takandandire ndakadya mustard. Ndosaka mjona tiri kusumudza chanza paslogan yedu. Tine 5 issues. Chokutanga chatiri kuda kugadzirisa upfumi hwenyika yeZimbabwe. Isu tinogadzirisa nyaya yemabasa. Vamugabe navamunangagwa nyaya yemabasa yakavakunda. 38 years mabasa hamuna munyika. Tingava nyika yakaita sei yokuti mabasa anowanikwa pa South Africa muno hamuna. Anowanikwa pa Botswana muno hamuna. Anowanikwa pa Mozambique muno hamuna. Chiri kushaikwa muno umu inyaya yemuono wokugadzira mabasa. Mukatsveta aini basa rokutanga toda kugadzirisa Chivhu. We must change the model yeChivhu. Varungu vakanga vane muono wavo hesi hatiwirirani navo, but vanga vakaona ichanzi Fort Charter ikanzi Ingledon ndobva yasvika kunzi Chivhu. Isu toda kuti isumuke ite guta rine plan isiri anchored just on one resource, but iri anchored on a model yekuti we are developing multi-story buildings neindustry inosumuka inenge ichinzi ruda kuti ivandudzwe, inenge iri either manufacturing around the products zatinadzo. Tine Chikomba maniza,
Can you tell me why our chrome iri pamanizi isati yaitwa exploited? Kurakidza kuti avaoni once chrome yasumuka pamanizi neChivhu yobva yadi yasumuka. Chiza mama chiza. Ipo panzvimbo yekuti vanhu vese vanobva Beitbridge vanopfuura nemuChivhu vachienda kuHarare. It must also be developed in terms of it being the passage nehub transport and communication. Vanhu vachipfuura nemuno muChivhu. Ndozvinhu zvatoda kugadzira. Kwete kuti Chivhu inoita one supermarket, spa nehospital isina mushonga. No university for Chivhu. Chiza mama chiza. Saka nyaya mabasa is priority number 1. But number 2 pa economy papo toda kugadzirisa nyaya yemari munyika. Taita nhema dziri muhomwe, bond note inhema dziri muhomwe, bond note inhema dziri mubank. Toda kubvisa nhema idzodzo, bond note toda kuriitira nyaradzo magadziro. Toita mupfiganebwe musi wa 3 July. Atidi kuriona futi. Chiza mama chiza. Tabvisa bond note takagadzirisa our economic team. Tiri kubvataisa multi-currency regime yekuti takushandisa dollar, pound, pula kwechinguva chidiki tichigadzirisa kuti mumari yedu muhomwe nekumaindasiri kwedu kusumuke tisamuke kubva paurwere hwatinahwo nenhoo yatinayo. Tadaro tochidzokera pasi dollar redu rinenge riri more powerful than even the rand, than even the pula, than even the pound. Rinenge riri powerful sei? Nokuti tavandudza migodhi yedu, tavandudza mapurasi edu, tanovandudza tourism, tonovandudza nyaya real sector, but more importantly tisina vanhu vanodya mari somushonga wemusana muhurumende nokuti tiri kubvisa corruption iri muhurumende. Chiza mama chiza. Ima muna kuona zvakaitwa kuti 15 billion disappears muhurumende. Hapana kana asungwa vamunangagwa kana muri serious necorruption wamakasunga ndiani? 15 billion kana muri serious wamakasunga ndiani? Maiti kune criminals ari around Robert Mugabe wamakasunga ndiani? Maiti imimi munyika makazara matsotsi maparasteta awombonorwa wamakasunga ndiani? Mari yenyika yanzwa nokubiwa amakasunga ndiani? Hamusi kuzviona izvo. Chiza mama chiza. Kukula izenzo industry yawo ndomoka nekuda kwevanhu vanoba mari muhurumende medu. Mukatarisa corruption irimo kubva mukaenda kufuel, vanoba mari vari kufuel vari muhurumende. Ndosaka fuel ichikwira muno. Mukanotarisa kuenda kunana chrome, vanhu vanobudisa chrome yedu isina kuprocesswa kubva muno ichienda kunze kwenyika vari muhurumende. Mukanotarisa gold, vanoshanda nematizinal miners vachira korokoza nokuvabira vari muhurumende. Ende mazita avo munovaziva, vari kutop, vane mabhengi vari muhurumende, vane mapurazi makuru avari kunge vasingaiti basa vari muhurumende, vane masupermarket makuru vari muhurumende. Why? Muchiona corruption isingadili nayo. Inyaya yekuti mbwa yakaruma bhonzo haihukuri. Unodona. Chiza mama chiza. Saka hukuri jina kuti wakaruma bhonzo. Hakuna unohukura pamaminisa aripo nokuti akaruma mabhonzo. Isu tiri kuuya ina handina bhonzo randakaruma, mukandipa mukana ndinohukura ndigoruma. Wangoba ndoruma, wangoba ndoruma, wangoba ndoruma. But mukaona varipo ava waba harumwi ndiye anotoruma, waba harumwi ndiye anoruma. Chiza mama chiza. Kukula izenzo. Unowaona vese vanenge vane mari vakaiwana kupi? Pamakabva kuhondo makamboenda kupi? Indasitiri yamakashanda maane mari yakaita makomo kuti munochera dzimba dzavakavaka kuHarare kwamwe vanogara mokuti unosvingati uri muhotera iri imba yemunhu wani. Mari vakaiwana kupi? Chiza mama chiza.
ndo chimwe chinhu chatinoda kugadzirisa ichocho. Vatungamiri vehurumende hamufaniri kuita upenyu hwepamusoro, munobva matadza kunzwisa upenyu hwevari pasi, nokuti kazhinji mukange makufema mhepo inenge yakagadzirwa mumishina hamuzonzwisisi kuoma kweupenyu. Chisamba machisa kukula. Ndapedza nyaya yekonomi. Mandinzwa nyaya yekonomi. Madhara aona nhamo kubva kumushawo, ouya pabhengi odzokera mari wopuwa $20. Toda kuchinja izvozvo. Kutanga musi wa1 August ndipe, ndakataura kuti 14 days ndendagadzira nyaya yose yokuti aiwa uya utore mari yako ukajuruja yobuda iripo. Aiwas kotakazirova tina mudhara tsvangirai pa-inclusive one. Kana takazvita takabopa mombe nedhongi, dhongi rinongoti zvazuka ribata robva rarora mumuforo, but takashanda tikadhonza mukazviona imi. Asi mukazoti pamukana tavatega muchaona kurova kwatiri kuita pahurumende, nokuti tisina vamwe vanotikanganisa nekutidzorera kumashure. Tipei mukana. Muri kutipa here mukana muno muchivhu? Muri kutipa mukana here muno muchivhu? Chisamba machisa kukula izenzo. Saka tiri kugadzira nyaya yemabhengi, nyaya yesavings culture tiri kugadzira. Togadzirisawo nyaya yokuti munyika medu muve neproductivity, toproducer zvinoenda kune dzimwe nyika zvinhu zvichifamba, toita skills transfer. Hazvinetsi mukange mapa mufana wechidiki anokuroverai mangwanani. Kwene zvamukoma wangu munangagwa kwanzi Zimbabwe is open for business. Ndikati ukati open unopindwa nezvese usangovhura nyika iwe. Open kudi chisamba machisa kukula for business, or Zimbabwe is good for business. Kwene kungoti wadavatora zvavhugwa kutengesa nyika kawo. Kunouya munhu ouya woti biku watitorera goridhe redu, open for business. Kouya munhu watitorera diamond redu, open for business. Woita wemukwasha umwe wakangorohwa nebere gore riya, warohwa gumbo wakanyarara nonyaya yakunyara ambuya. Zvikanzi mukwasha chiko, zvikati ndina yangu ndiri kudyiwa nebere. Ndo zvanoda tiitwe isu neve kunze kwenyika, kutorerwa upfumi hwedu nokunyara ambuya. Chisamba machisa kukula. Indakaudza mainvestor kuti isu dhiri redu rinofanira kuva win-win for the investor and for the people vemuno munyika. Chisamba machisa kukula izenzo. Number 2, tinoda kugadzirisa nyaya yegovernance. Number 2 is governance. Governance is the problem in this country. Leadership yenyika ndo yakaora. Hove inoora kutanga nekumusoro. Ukaona hove yoora musi weziva kuti musoro wasakara kudhara. Toda kugadzirisa kuhurumende. Hatisi kuda kuita corruption, toda kuita devolution. Hazvinyadzisi here kuti Chivhu mugore rino haina passport inopuhwa pano pachivhupa. Munhu anofanira kuenda kumarondera. Tiri kuda inonzi devolution of power, devolution of authority. Pachivhu munhu ngaapuhwe passport yake kwete 2 days. Instant ukaapply ipapo yabuda. Puhwa passport buda uende kunze kwenyika unodya mari, wodzoka wonakirwa wodzokerazve. Ndo patinoda kugadzirisa ipapo. Chisamba machisa kwete kuti unotamburira passport kuenda Harare. Iyo nyika ichifanira kuuya kwamuri, so toda kudevelopa ma-services kuti vave padhuze nemi. Vana baba nana mai kana vachinge vabatsirwa birth certificate ngaribude ipapo. Hurumende yatorekodha kuti ane kamwana kanyuwani kauya kamuZimbabwe katsva. KaZimbabwe nikako kanoda kuti kazoenda kuchikoro 6 years. Kanoda kuti kagoenda kunoshanda 18 years. Kanoda kuti kagononakirwawo between 18 zvichienda kumberi, kachiroorwawo. Plani yoitwa zvakanaka. MuZimbabwe kana wakuma 80 90 uko akugadzirawo kupfuura panyika, tomugadzirira kunofa zvakanaka. Ane pension yakanaka, ane mufaro wakanaka. Hurumende inofanira kuplana upenyu hwema citizens kuitira kuti ma-amenities anowanikwa pakati apa
health services, housing services. Ibasa rehurumende, i-governance. Yatinofana kugadzira. Chisa mama chisa? Gukula? Izenzo? Tiripa governance ipapo tiri kuchinja mabatiro emapurisa. Atidi mapurisa yari kuti awanikwe mumarodhi achita zvona ndini ndakubata. Toda kuti mapurisa agare ari mumakamba achipinda mumakommunity achita basa. Mumarodhi mungamuite digital camera. Anoti kana munhu achipara mhosva unorohwa nekamera. Tomuona panenge akunobhadhara mari dzemutero wake wokufambiswa kwemotikari. Reforming the police from being a police force to being a police service. Reforming our CIO from being the Central Intelligence Organization yekupesua political opposition to making it pursue economic intelligence. Yokuti upfumi huri papi. Vari kufamba vachienda mberi vari kufamba sei. Tova kopa sei, tova overtake sei. That is the reorientation. Kwete CIO anoita basa kuziteera kuti chamisa ari kuenda kupi. Musana wangu unokupei. Ukanditera ukazanda pinda mutoireti katatu zvinorevei? Chisa mama chisa? Gukula? Izenzo vachiti sinotera bumbiro remutemo ndoka masoja wenyika. Chinonzi musoja ndonyika ka. Handizve? Masoja tinotara slogan yedu masoja ndedu. Masoja! Mapurisa! CIO! Vashandi vehurumende! Anditi maona manje? Musoja anofana kuti kana akapfeka shunika yake, akapfeka uniform yake, akapfeka nyika, anofana kuremekedzwa. Nokuzikana kunzi munhu iyeye akatakura the patriotism of the country. Akatakura beji yenyika. Anofana kunge akagarawo zvakanaka achizikanwa kuti iye basa rake nderokuona kuti tiri kunakirwa here. Panenge pachikwikwidzana ngwena nachamisa, iwe musoja mira uchiona kuti awina ndiani, wosaluta awina. Awina yeye hausi kusaluta munhu, uri kusaluta nyika, uri kusaluta mutemo, uri kusaluta zvido zvevanhu, uri kusaluta povho vanova varidzi venyika. Kwete munhu. Chisa mama chisa? Gukula? Saka ndakatoti ke ndagadzirira manje musi weindependent inonzi ane tikuinda kapa Hirosa. Hirosa itwe namunangagwa ndindenda vapo. Andini pa Hirosa ndiripo. Kana munangagwa aripo anenge aripo somutungamiriri webato rinopikisa muZimbabwe. Chisa mama chisa? Gukula? Izenzo? Koini chera akada kurambira mwe ine muchingopedza kuvhota musi wa 3 July ndendati wapa State House ndakamirira kuti vamunangagwa nguva yakwana vanhu vavhota uko zvozosara zvoanaunzwa asi ndatopinda andotokutaura ndimungatozondibudisa kuti atatadza asi ndavamo mukati. Chisa mama chisa? Gukula? Izenzo? Ezoko? Saka governance ndo chechipiri. Chechitatu toda kugadzira ma-social services enyika. Utano hwenyu, dzidzo dzenyu, magariro akanaka emadzimai, magariro akanaka evabve zera, magariro akanaka evamwe persons with disabilities. Vanenge vazvarwa vasina kunge vana mitezo yakakwana nekuti hazvikokwi zvinowanikwa. Vanenge varemarawo muupenyu hazvikokwi zvinowanikwa. Toda kuti mugadziriswe nehurumende nekuti hurumende cherera. Hurumende yedu ichagadzirisa nyaya idzodzo. Toona kuti nyaya education yakakoromorwa nadokora. We want to change the curriculum. Todzorera curriculum inofadza imi vabereki kwete chitsotsi chatakaiswa. Hatigumiri ipapo. Primary education grade 1 to 7. Vabereki ziva kuti hurumende ndo iri kubhadhara iwe chako uniform chete nekuona kuti mwana ari kugeza here achienda kuchikoro. Wozozviona kubva form 1 kusvika form 6. Anite zvanza zvinogezana isika kugeza sehurumende wegezawo hurumende toita kuti nyika yagara yakanaka zvakanaka. Chisa mama chisa?
Mwana akuinvesti tomugama tomupa loan tomupa grant tozati upenyu hwakufamba zvakadini. Achipedza mwana kuinvesti isusu weda aende kunodengesa madomasi kana kunotengesa juice card. Vemajuice card variko vakagadzirira izvozvo. Aita zveengineering ngaende engineering. Akaita nursing ngaende kunursing. Kwete kuti anenge akagraduate anoitwa kunotengesa paasingafani kutengesa. Chisa mama chisa? Kukula? Ndo nyaya tiri kugadzira kanyaya mabasa iyi takapedza kudhara isotozati vanoda mabasa ndaava vanoda kugadzirwa zvakati. Chechipiri paipapa namba 3 inyaya yekugadzira utano. Hakuna munhu acharwara agofa nechirwere chekenza muhurumende yedu. Isirikisa inonzi National Health Care Insurance Scheme yokuti munhu anenge abatwa chirwere cheshuga, BP, kenza, HIV unofana kupuwa program nescheme yehurumende kwete kuti munhu afe. Ende muchaona zvati chaita ipapo. Ukangowanika uenda kuhospital ukanoteswa kuti wanzi waita munyama weHIV. Ande unoteswa, wangoteswa, roa mapirisi. Dzokera unonakirwa. Anditi? Chiza mama chiza. Kwete kuti munhu anorwara ofa nezvirwere zvisingachaurayi munyika muno. Eka, pandiri kuti kunakirwa ndati unova unonakirwa namacheso kana kuti najapresa. Ndo upenyuka. Chiza mama chiza. Gukula. Izenzo. Ezoko. Saka tiri kugadzira nyaya handichaende kumadetails nokuti zviri musmart program yedu munoiziva yatiri kuti tinoda kubudisa kuvandudza upenyu hwevanhu. Chimwe chatiri kugadzira vane 65 years and above navana madhara angu ari pano vanofana kupuhwa a social support grant. Sezvinoitwa kuBotswana. Wakosvika 65 years tokupawo kamudyandigere kwete mudyandimire uripo uyu wakuti makanga muchishanda munongoshanda nanhasi. Isi toda kuti mugare neupenyu hwakadii hwakanaka. Chisa mama chisa? Gukula. Namba 4 kuchengetedzwa kwezvirimwa zvedu zvipo zvatakapuwa naMwari, mhuka dzedu neminda yedu neivhu redu. Vazhinji vari kuti chamisa akapinda munotorerwa minda bozanu. Zanu inoreva nemakomana. Zanu. Mwari wakatipa zanu wakatiparirawo wedu we. Zanu idimoni. Chisa mama chisa. Unoona anonesa madhara maruzeva. Mukavhota tinokuita short sleeve. Mukavhota tinodzokera run off. Akusikitwa run off goreno. Kune run over. Munangabwa ndiri kuita run over. Kwete run off. Tiri kunomuroma ngwanani. Chisa mama chisa. Nechando chiri kwenyu unotopfeka masikava maviri goreno. Ndakazobvunzwa nemumwe murungu sozvikati naiwe azanwa kuZimbabwe maakupenga. Ndikati inda. Ndinoona Munangagwa kuno kuEU uno akapfeka sikafu kunopisa. Ndikati kuromba. Kana akaromba. Chisa mama chisa. Unopfeka zvikwambo. Unopfeka kana trouser pamusoro perimwe. Chisa mama chisa. Gukula. Saka haipa minda musanyeberwa nezanu. Vakapuwa minda zakutoda kungoti mupuwe title deeds. Ivo vari kuti 99 years aiwa puwa title deed uite certificate yepo wakagara. Vana vanogariswa patsva nezanu pe vakachonjomariswa patsva. Nokuti kana usina kugadzikwa une certificate kuchonjomara wakatononeswa hauna kugariswa patsva. Vanhu ngavagariswe patsva. Chisa mama chisa? Gukula. Tapedza izvozvo touya imomo tokupa inputs. Tokuvakira zvikoro. Mapurazi matikunde kuti Zimbabwe iite bread basket renyika yose. Tovanhu vanorimira nyika nepasi rose. Nokuti tine mvura yakanaka. Tine mvura yakanaka kana tikaisa madhemu edu zvakanaka. Torima todzokera paya patana na condos. Paya patanga tine vairima grapes.
paya patanga tine beef yedu yokuti varungu vakarova beef yedu vanoti toda imwe ndopatoda kudzokera ipapo but tinodzokera ipapo tagadzirisa our smart agriculture tobva kucommand agriculture ndezvekumanikidzira uye nezvokubira vanhu nokunokora isatidi izvozvo smart agriculture irrigation kwauri tractor pahousehold tractor dzouya kwauri wopuwa fertilizer nguva iripo kwene fertilizer inopuwa maakukohwa ndozvinoita zanuka ende yauya inouya iri kapu tsoti imwe inenge yabiwa ndazani ine shavi rokuba chero kapu ikauya vanotoba dzimwe shanga ngoningoni ndaba chete chisa mama chisa gugula izenzo ezoko aiwa ini ndakutenda imaditira zvakanaka amarodzi ndochokupedzisira rodi ingozi haisi rodi iye yebed bridge kuenda kwaRarare ingozi chirundi vanhu vafiramo vakawanda zvisingaiti chisa mama chisa isu toda kuti rodi tiigadzire haiti juwa ukaona uchiri kutaura zvejuwa mukore uno wakasara unofana kuita barika rerodhi dziri 4 dzichienda masvingo 4 dzodzoka unofana kuti ukangorasika chero wakadhakwa unofana kudhiraivha rodhi yakanaka fanika mwandoziva shamwari dzangu ndava nomwe shamwari wangu anodhakwa singaiti ari pana unofana kungonakirwa uri murodhi mugwagwa wakamira zvakadi. Of course hatidi drunk and driving but munhu anofana kuva nerodhi dzakagadzirwa carpet chinonetsa kugadzira rodhi chii unzave kune dzimwe nyika vanoda maresources edu muno moita anonzi build operate and transfer wombovaka wombomhanya rodhi iyoyo kwenguva diki wawana mari yako back wotidzorera migwagwa yedu toimaneja zvinhu zvofamba zinara inenge ichiona kuti migwagwa yakamira sei zvinhu zvedu zvichifamba togadzira tsinga dzenyika dzinoita kuti nyika inge ichigara zvakanaka ungaita gore rino rokuti zvino izvi unoita nzvimbo inonzi hakuna network pana ndiri minisa weICT takarova tapedza yachipa raidhura kasim card raita $100 kenora $1 for 2 $1 for 4 toda kuti nemaserofoni anofana kuwanikwa network pese internet inofana kuwanikwa pese vanhu vanofana kuwana coverage nguvadzo TV kuva neTV 38 years 1 TV ZTV kindingindi 1 TV one totofamba kuti ange tine hurumende ine takapenga tiri vanhu ndochiichochi chisapambachiza toda kuti munyika muene maTV akawanda maredhiyo akawanda nemamwe anotsoropoza president chamisa nehurumende yavo itsva inenge ichigona basa patinoita rova matama enzira tiudzei kuti apa tiwirirani nema mopawo munangagwasa opposition leader kuti andikurikisaizewo ndokuvakaka because the opposition must position the government handizve tichienda mberi kanyika ichifamba kwete nyaya yekuti tine 1 TV maradio 1 yegovernment. Let's liberalize vanhu vaite maTV vaite ndokugadzira nyika yedu ichifamba. Infrastructure is very important. Bullet trains tona zvitima zvinoti chikarohwa uchibva kuHarare kumuno muchivhu chopu ka ndozviri kuitika kunana UK vanoti ane machubhu okuti unopinda nepasa upenyu uchitapira vanhu voziva kuti nyika yadirwa shuga munhu arohwa nembovha yemufaro unofana kutemwa musoro nemufaro kuenda kuchipatara ndarwara zonzi chii zonzi mufaro happy yakaimbwa na wingi T chiza bamba chiza gukula amazadiwa tagadzirira kuenda kusarudzo isu takataura tikati hatipindi musarudzo dzatisingawirani nadzo hakusi kuti tinoboyikota takataura kuti tinotodzigadzira kusvika tawirirana but 3 July ndozuva regore rerusununguko muna 2018 tiri kuenda kunopedzisa basa ende isu munyika tatenderera ikenoti hamuma 50 chakuti marari kana kuri unana bhinga uko kutsvaira chete
kana kuri kuna nalupaneko kutsvaira chete. Ndakaona chiwenga wakati harari kuwange tuvanhu tutsoti ndikatazozviona manje kuti kutongwa kwaro ndokokutambudzika risingawirwi nevanhu. Chisa baba chisa kukula ende ndakatama ndakamborwadziwa mani ndaona vaita mabhombo ndikati vakomana munhu akukandirawo mudara wangu bhombo ndiani ndoda kumudya zvakanaka ndakaona ndimudye zvakanaka here izvozvo zvakandirwadza mani. Chisa baba chisa kukula haisi muhurumende yedu munhu anenge akandira vakuru bhombo haiti 2 days isati amubata. Tingaita 2 weeks ingo tiri kutsvaga munhu unomutsvaga munhu 2 weeks iye anga aripo ndokuita here koko. Ndakaona mudhara wangu akuchikaita marari manje anenge achingocheuka sukudai boza azive munhu anaye kuti anogona kumumukira ipapo. Ini mandiona ndombowane dambudziko iri rova musambozva kuti nakirwe techinotapirirwa. Maita basa Chivhu tinokutendai chigadzirirai tasarirwa ne24 days kutienda kunosununguka kakakwana 24 days vari kunotivhotera timboona maoko. Chisa mama chisa kukula chiudzai vasara kudzimba kuti nguva yeshanduko yasvika, nguva yebudiriro yasvika, nguva yemukana yasvika. Chivhu maita basa Mwari akukomborere.